Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Ndati ndige ndichikupakurirai zvekare chimwe chirongwa uno uri musi wesvondo. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Pa confession imwe iyo ndabva mukuposta inyaya ya sekuru avo vanoti ivo vanobatsira. Munozvionawo sei hakusi kungovhundutsirwa here panyaya yekuti munofanira kuti munge muchibvisa mapictures evana amakaisa kufacebook nemavideos. Tell me what you think mu comment section. Iyo Facebook yakangooma hayo. Pane umwe mudiwa muteereri akati mukomana achiitayoka machallenges avo ari kuitwa nevamwe. Ndakati kana kuri kunzi inenge iri mari ngazvigare hazvo. Zvekuzoti semurume unozowanikwa wava kupfeka G-string kwavana vatezvara vanozoti kudii ko kunyange vanhu vekuchechi vanozoti kudii. Ndozvimwe zvinoodza mwoyo because kuti munge muchinzi munotoita famous as a couple pane vose avo vari famous vekuZimbabwe vanotofanira kutoti vange vachiita zvimwe zvinenge zviine kakurasa hunhu mukadzi kutamba neimwe nzira yekuti vanhu vanenge vachiona zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvisingafaniri kuti zvinge zvichionekwa in public but in private. Saka ndozvimwe zvinoodza mwoyo zvandadzidza pamusoro peFacebook. Ukaita clean comedy zvinotinetsei kuti ingwe uchizoenda viral, but iwawo mavideos ekuti mukadzi anotambisa magadziko ake even though ari married in public, kana kuti semurume uchipfeka G-string then you go viral. So pakaipa kana iri mari ngaigare zvayo. Ndicharamba hangu ndiri kuno kuYouTube kune decency. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zita rangu handidi kuritaura. Vanhu vazhinji vanongondiziva semukadzi wava mufundisi, amai mufundisi in brackets. Munhu wose nekundiona anondiona sekunge ini ndine moyo munyoro, uye kana kutaura kwangu kwandinoita uye ndiri munhu ane rudo according to other people. Ndinotoseka kana ndikanzwa vanhu vachiti mai mufundisi vane rudo, havana munhu avasingadi. Ndikati dai maiziva zviri mumwoyo mangu. Ndinotungamirira vakadzi vemuchechi uye zvekare ndinopa macouples avo anenge anetsana counseling, asi zvandiri kuita kumashure kwezvose izvi hazvina kana maturo. Chokwadi ndechekuti ndiri nyoka chaiyo, iyo inoruma ichifuridzira sezvandakaudzwa navamwene vangu mushure mekunge ndaroorwa pandakambogara nevabereki vemurume wangu after ndabva nemurume wangu kuhoneymoon. Saka ivo vakabva vachizoti vainge vachida kumbogara nesu kwekanguva kapfupi vakazondiwanikidza ndichipfurira umwe mukadzi uyo ainge achivashandira but aishanda achiita zvemapeace job. Saka ndainge ndichitaura naye ndichimupfurira kuti ange achidanana nagarden boy uyo ainge achishanda pamba pevabereki vemurume wangu. Apa garden boy uyu ndainge ndichitozviziva kuti anorwara ari HIV positive. Apa mukadzi wacho iyeye uyo wandainge ndichipfurira ainge atori married. Kana munhu akauya kwandiri achida advice about imba yake, ndinokwanisa kutomuurayira imba yake zvekuti kana achifungidzira kuti anenge aine maproblems aanenge achisangana nawo nemurume wake, by the time pandinozopedza naye imba iyoyo mukoma, kunyange vakazobetserwa nevamwe vanhu, haizombofi yakamira zvekare nekuti ndinenge ndaita sekunge ndiri chipfukuto, ndinenge ndaparadza foundation yeimba. Saka haizombofi yakamira ende ndinoiuraya imba yake uyo anenge auya kwandiri for advice zvishoma nezvishoma ndisingaonekwi kuti ndo zvandiri kuita. Ndingangoti ndiri munhu ari very toxic. Vanhu vanofungidzira kuti being a pastor's wife zvinoreva kuti uri munhu ari holy wakasarudzwa naMwari kuti unge uchizowanikwa navamufundisi, but unokwanisa kutova uri munhu ari toxic sezvandiri utori nebitterness
usiri clean, ivo vanhu vanofungidzira kuti unofanira kuva munhu asingaiti mistakes, asi inini ndiri munhu ane rimwe godo risingaiti, uye zvekare ndine shanje. Moyo wangu wakazara neruvengo, uye ndine moyo wakaomarara zvekuti dai vanhu vaiziva chokwadi ichi chandiri kutaura pano, vemuchechi vaitiza vose muchechi medu iyo inotungamirirwa nemurume wangu. Pandakaroorwa nemurume wangu, vakawanda vakafara kikikikiki, ndaitoseka ndichitonzi vauya mai mufundisi vedu, ndikati imi vanhu imi hamuna chamunonziva. Meanwhile inini wacho handitombodi umwe munhu kuti ange achiva popular kutopfuura inini muwomen's ministry yemuchechi. Handidi kuona munhu anenge atanga business robva rachizova prosperous kudarika business redu ratinoita inini nemurume wangu. Ndisu tinofanira kungoramba tiri pamberi pane zvinhu zvose, asi ndinoita iya yavanoti zino irema rinosekerera newarisingadi. Ndinokwanisa kutokunyemwerera ndichikusekerera, kukupururudzira, kukupembedza ndichiti wagona, asi mukati memoyo wangu ndinenge ndichirwadziwa nekunzwa kukuvenga nekuvenga munhu wacho, zvekuti dai ndaigona kuroya vazhinji ndikadai ndakadya ini kikikiki. Ndinoita yavanoti slow poisoning. I don't shout, I don't fight. Handimbopopotere munhu openly, no, never. That one I will never do. Ndinoparadzanisa shamwari dzinenge dziri close nemacomments mamwe andinongoita anenge ari subtle, zvekuti iwewe haumbozvinotisi kuti macomments awa andiri kuita pamusoro pemurume wako kana kuti mukadzi wako anokuparadza rudo urwo rwaunenge uinarwo towards murume wako kana kuti mukadzi wako. Apo pandinenge ndichikupa advice, pano mumwe mukadzi uyo anonzi amai ropa wemuchechi medu ainge aine voice rakanaka zvekuti akatanga kuimba, so aiti kana atanga kuimba, so nepraise and worship team vanhu vose vaibva vapinda mumweya kupfuura zvavanoita kana ndikaimba inini. Saka zvakandibata, zvakandirwadza izvozvo zvainge zvoitika pandainzwa vanhu vachiti amai ropa vane chipo, she has a gift that she was given by God. Vanotofanira kuti vange vachizova ivo vanotungamirira praise and worship, because ndini ndinoda kuva pamberi pazvose. I am supposed to be a leader everywhere. Handidi kuti umwe munhu ange achienda kumberi kwangu. Zvimwe kuda zvinoenderana nemutupo because ndiri vachihera, but manyarariro andakaita vanhu vazhinji vanotoshamisika vakanzwa kuti ndiri chihera. Saka maybe zvinoenderana nemutupo, because kana mumba nditori nechallenge iyoyo nekuti handidi kuti murume ange achinditungamirira, ndini ndinenge ndichida kuenda pamberi pane zvose. Dzimwe nguva ndinozotozvidzikamisa ndiri ndega, because anoti kana akauya neidea yake iyo yaanenge ainayo ndinoramba, ndobva ndati zvamuri kuda kuita izvozvo hazviiti. Asi ndinozoti after andipa idea yake yaanenge andipa, ndinobva ndachizoichinja, but iri same idea ndobva ndachizodzoka nayo, ndobva ndati izvi ndo zvatava kuita baba vemwana. Iye anongoti ko zvakangofanana wani nezvandanga ndataura, but ndinoti zvakasiyana. Iye anenge achiti zvatiri kuita izvi tiri kutenderera, dai tangofamba takadai taita sekudai nekudai, but nekuda kwekuti inenge iri idea yake, ndinobva ndanzwa kubhoyekana, kutonetsana nemurume kusvika achizobvuma kuti tinge tichiita zvandinenge ndichida kuti tinge tichizoita ini. Saka handizivi kuti zvinokonzereswa nemutupo here wekuti ndiri chihera. Hanzi vana chihera havafarire kuti vange vachizotongwa nevarume kana kutongwa nevamwe vanhu in general. Ndini ndinofanira kuti ndinge ndichiudzira vamwe vanhu zvekuita, but ndiri munhu atongori toxic zvandinotongoziva ini pachezvangu. Handikwanisi kuitira umwe munhu akanaka kana ndikaitira umwe munhu
chinhu chakanaka ndinotomuitira chakanaka ichocho ndichitoziva kutoti ndine profit yandichazowana pazvinhu zvandinenge ndaita. Ndizvo zvanditongori izvozvo. Saka mairopa ava ndakazovaputsira imba yavo. Zvakaitika ipapo apo pandakazoputsa imba yavo ndezvekuti ndakaona murume wavo ivo amairopa ainge achitotaura nekamwe kamusikana ako katinotoziva kanozivikanwa nechechi yose kuti hakana kudzikama, hakana discipline. Saka pandakavaona babaropa vachitaura nako kamusikana ikako, ndikabva ndati mairopa, nhasi denga rangu razaruka, ndazowana pekukubatira. Zvino ndakabva ndachizochinja madetails ezvandainge ndaona. It was just a friendly chat after church. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndatoona vanhu vakarara vose vachiita bonde. Nyaya iyi ndokubva ndachizoisvitsa kuna mairopa. Ndakavafonera ndikabva ndavati mairopa, svikai kumba kwangu. Wainge uri musi weMonday. Vakabva vachizouya kumba. Vauya kumba, then I phrased the story as in amairopa handidi kukuvenganisa na Melody, asi Melody unozviziva here kuti ari kudanana nemurume wako. Vakabva vatanga kuchema. Painge paine mamwe maincidents awo ainge akamboitika babaropa vachita mairopa zvatainge tichitoziva tose. Saka pandakangotaura nyaya yaMelody, vakabva vatofungidzira kutoti chainge chiri chokwadi. Iniwo nekusaidi ndakabva ndaenda kuna Melody after ndaudza amairopa kuti do not even ask her, ndoda kuti unge uchizozvibatira vanhu vako uri wega, unge uchizoita decision yako, usaramba murume zvaizvezvi. Izvo vanhu vainge vasingatombodanani. Ndakabva ndachizofonera Melody the next day ndikati svika kumba kwaamai mufundisi, pane kabasa kandoda kuti tinge tichizoita. Akauya achitofara musikana. Akati asvika ndokubva ndachizotanga kutaura naye, ndikamuudza kuti iye ainge achifanira kuti ange achidanana nababaropa nekuti ndipo painge paine blessing yake. She believed it. Akabva achizotanga kuvaitira maaction vakadanana. Saka mukudanana kwavo kwavainge vachiita, ndainge ndichimutapa information, ndichimubvunza about a lot of things. Achindiudza aiti kunyange achienda kumadate nababaropa aitondiudza kuti mama, kune kwatiri kuenda, saka tichazodarika nekumba kwenyu. Dzimwe nguva aitouya nekagrosari ako kaanenge anditengera, but ivo babaropa vaipaka motikari yavo nechekure vasingadi kuti vange vachizopaka mudhuze, vachitya kuti vanokwanisa kuzoonekwa nevamwe vanhu vemuchechi. But ndini ndakatoronga kuti vanhu ivavo vange vachizodanana. Vakazobatwa red-handed, vakatorara mubedroom maamairopa mushure mekunge ndaudza amairopa kuti ange achinyepedzera sekunge ari kuenda kunoshanyira amai vake kumusha. Akatouya kumba kwangu. Apa ndainge ndakatoudza Melody kuti unofanira kuti unge uchimbonakidzwa nelove kana ukanorara pambedha paamairopa uchidanana nemurume wavo, uchaona kuti bonde racho rinenge richizokunakira sei. Saka iye aingoita sekunge mwana akazungaira, so akabva achizoenda akanorara nababaropa. Vakatobatwa vatori pakati pemutambo wekusika bonde. Mamovements ose ainge achiitika amairopa ndainge ndichitovaudza. Ndakatovaperekedza ndikati ina handichasviki nemi pamba penyu, chiendai. Apa vainge vatofonera hanzvadzi dzavo nanasisi vavo, ndokubva vachizovabata babaropa vari red-handed. Ndiko kuparadza kwandakaita imba yaamairopa ikoko. I know zvandiri kuita zvakadhakwa, asi ndizvo zvandiri izvi. I have tried to change mukoma, believe you me, but it seems as if I can't change. Ndiri munhu achitomborina kana peace mumwoyo make. Handitodi kutoona munhu aine peace mumwoyo make. Ende kana ndakakuvenga zviya, kana kuri kunzi ndinenge ndakakuvenga, ndinenge ndisingatodi kuti unge uchifara. Handidi kuti ndige ndichikuona uchiraramawo life yakanaka. Ndinoda kungokuona uchingotambudzika chete, kana kuri kunzi
ndinenge ndakakumaka. Ndiyo nyaya yandiunza pano, handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai mufundisi. Ngatitaurei navo amai mufundisi ava comment section. Zvimwe kuda mutori muroyi amai mufundisi, because zvamuri kuita hakusi kuroya here. I feel so sorry for amai ropa kuti ivo vakatorambana nemurume wavo, even though murume wavo ainge akambovachita before, but this one it was a set up. Hanzi iye Melody wacho aingoita sekunge munhu akazungaira. Zvose zvandaimuudza aingozviita, uye zvekare hanzi ndaimuudza kuti usazoudza baba ropa kuti ndinozviziva kuti uri kudanana navo. Strange things they do happen in this world. Apa munenge muchitoti tina amai ndava kumboenda kuna amai mufundisi vambonondipa advice kuti zviri kuitika mumarriage mangu ndoita sei. Apa mai mufundisi vacho hanzi ndiri munhu ari toxic. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana achi makadii zvenyu? Ndauyawo pano ndine confession yangu yandiinayo. Ndakakechawo chipoko ndisingazivi kusvika ndazomuka ndiri pamusoro peguva. Please hide me. Zita rangu muchanditi Jonas. Ndinodriva matrack uye ndakazokumbira murungu wangu ruregerero. Basa randinoita tinotakura fertilizer kubva nayo kuSouth Africa. Dzimwe nguva fertilizer inotobva muno muZimbabwe tichitoenda nayo kuSouth Africa. Nyaya yangu yakaitika apo pandainge ndaenda kunodeliver load kwaMajuru growth point. Ndainge ndatobva neload racho kuDurban. Saka zvakaitika ndezvekudai ndakasvika paMajuru growth point ndainge ndakaneta zvisingaiti. Ndikasvika late zvekuti pandakasvika pacho pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichisiya fertilizer dzekutanga, then ndozoenda ndichinosiya imwe fertilizer kune rimwe prazi. Pashop pandaifanira kutanga ndaita delivery painge pasisina munhu aikwanisa kuoffloada truck rangu because ndakasvika very late. Vakatomboedza kundimirira. Ndakati ndakagara ndakatomboedza kuchaya bonyo kuti ndiwane hope, asi zvikaramba. Ndikati Jonas, hope dzaramba kubata apa, panotoda chimoko apa. Ndiri ndega usiku hwese uhwu aiwa tsvaka chimoko. Ndo pandakapinda mune kamwe kabottle store kandichangoti Majuru bottle store. Ndo pandakaona musikana uyu wandichati Tariro aiva mutsvuku, mushushu zvangu, chimenya nzungu, uchikabira nzungu yacho zvose nemakanda usina kutsenga. Aiva neganda rakatsetseka. She was very light skinned. Kana kuri kunzi ainge achibleacha akableacha, Tariro anenge akangoita zvekungodhaivhira, akangopinda muchigaba chacho chekerolite kana kuita mafuta acho ekubleacha ekungonwa hake. She was so nice, she was slim, asi ainge aine mamwe macurves asiri ezera rake. Akanditarisa akasekerera zvake. Ndakanzwa manyukunyuku. Ndokubva ati kwandiri, ko muri seiko, munaniko, muri mega here? Ndikabva ndati yes baby, ndiri ndega. Ndakabva ndachizoudza Tariro kuti truck rangu randainge ndichifamba naro rainge riri Volvo 440. Panguva iyoyo Volvo yangu ndainge ndaisiya yainge yakapakwa about 1 kilometers away kunze kwegrowth point. Ndakabva ndati let us walk, let us go to my truck. Tichienda uko kwandainge ndasiya ndakapaka truck rangu. Takafamba tigofamba, ko indava tisiri kusvika. Apa ndainge ndichingozvibvunzaka mupfungwa dzangu kuti asi tiri kungofamba but hatisi kusvika. 1 kilometer it's not a lot zvekuti unganzi ungabva watotora nguva yakareba kudaro awa rose uchingofamba 1 kilometer. Taingofamba asi ndichiona kuti hatisi kusvika. Zvaitika ndezvekudai ndaitoona kutoti truck rangu iro, but kuti tinge tichisvika apo ndainge ndasiya truck hamino zvaingoitika. So ndaingoona
tava kuita sekunge tadzokera kumashure tobva tatanga kufamba. Saka sezvo ndainge ndabata chimoko chakanaka kudaro, ainge achitondibatisa magadziko ake, saka ndainge ndisingadi kuluza mwana ainge akanaka kudaro. Saka ndaingofunga mupfungwa dzangu, ndainge ndichingoitawo fungira mumwoyo rwendo rwembwa. Takaramba tichingofamba chete tisingasviki. Ndakatarisa time pafoni, 1 hour yainge yatopera, asi distance it was only 1 kilometer. Ndakabva ndachizoti kwaari, Tariro, you know what ka, I am confused. Track rangu handisi kuziva kuti sei tiri kusvika pariri, tiri kungofamba asi hatisi kusvika. Have you noticed that? Because ndainge ndichitoriona pandainge ndasiya ndakaripaka. Akangoti kwandiri achinditroda zvinyoronyoro, akandihaga akati, Jonas, usatya, tiri pedyo anyway nepamba pedu pandinogara, ngatiende kumba kwedu pamusha pedu apo. Achitonongedzera pane umwe musha kwainge kwakabaka magetsi, ndiwo wega musha muraini wainge uine magetsi. Ndakangosekerera nechemwoyo ndikati, it's okay, fine, let us go. Takazoti tasvika pamusha uyu painge pakanaka zvisingaite, ndipo pamusha painge pakanaka kudarika dzimwe dzimba dzose. Tariro akavhura door, but patakapinda mumba ndakaona kuti mainge musina kana munhu wandaiona, asi ndainzwa vanhu kutaura mune mamwe marooms mumba imomo. Akabva achizonditi, let us go to my bedroom. Takabva tachizonopinda mubedroom make. Guess what, mukoma, to my surprise, maiva empty, musina kana mbatya, even mubhedha zvawo maingova empty. Ndikabva ndati hazvina basa. Akabva achizowaridza kazambia pasi, tikabva tavata tose ka1 tikatorara zvedu. Ndakazomuka mangwanani ndichipindwa nechando. Pandakamuka ndakaona kuti ndainge ndiri panze hangu. Ndakamuka ndakarara ndiri pamusoro peguva. Yes, pamusoro peguva rainge ratova churu, rainge risina tombstone kana kuvakirirwa. Ndakaridza mhere apa makumbo ainge akatozvimba, kana ari Satariro handina kumuona, handina kuona kana mafootprints. Painge pasisina imba iyo yandainge ndakaona the previous night. No clothes, nothing. Ndainge ndakarara pamusoro perinda. Ndakatiza kusvika ndadzokera kutrack kwangu. Ndakazoti ndadzokera kutrack, ndakadikitira nekurasa mweya same time nekuda kwezvandainge ndaona. Paiva paine mabags efertilizer ainge abiwa, unopererwa tende, vainge vakatoricheka. Door rakanga rakavhurwa, mari, mafoni mamwe andainge ndasiya mutrack ainge akabiwa, nechigas stove. Akomana ka boys repamajuru shuwa mungaba nechigas stove changuwo here nehupfuwo here. Ndakabva ndafonera boss vangu kuSouth Africa, vakumalo muSouth African watinoshandira, ndikamuudza zvose zvainge zvaitika. Tariro kufamba 1 hour, imba yainge isina vanhu, but ndichinzwa vanhu vachitaura, kuzomuka ndiri pamusoro peguva, uye zvekare nefertilizer yake yainge yabiwa. Handina chandakavavanzira. Boss wangu akati kwandiri, Jonas, that story that you are telling me, it is cack and bullshit. You sold my fertilizer, you are fired. Just like that, mukoma, mari yangu gone, basa kwava kutodzingwa basa. Ndo zvakaitika izvi, mukoma nashi, pandaka kecha chipoko, handifi ndakazvikanganwa muhupenyu hwangu. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Jonas avo vari kuti vakakecha chipoko, hanzi pavakaenda kunodeliver fertilizer kumajuru. Growth point, strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunziwa munenge muchibva kuma areas ikoko munokwanisa kuti kuyawo nenyaya kana buine nyaya dzamunoziva
pamusoro pechipoko icho chatariro uyo anonzi akakechwa namukoma vedu ava vakazomuka vakarara vari pamusoro peguva. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakajoinawo WhatsApp group remaprayer request, asi maprayer avo mukoma akazondipinza mune zvinhu zvemanjuzu. Zita rangu ndinonzi tinotenda. It was on a normal Wednesday and I was stressed zvangu and I was going through a breakup. That was when my cousin uyo wandichati Rudo then sent me a link. Saka link iroro akange akarisa caption yekuti join this prayer group, God is doing wonders. They pray at midnight and people are receiving breakthroughs very fast. I did not even think twice. Ndakango click then ndikabva ndaona kuti group racho rainge rakanyorwa iro kuti midnight fire deliverance altar, your miracle after 7 days of dangerous prayers. Ndainge ndichida change, ndainge ndichida munhu wangu back. I wanted money, so I then joined. After I joined the group, ndakaona kuti admin vacho vainge vachizviti Prophet Lion of Judah RSA. Saka vaiwanzo kusenda ma voice notes each and every night. Vainge vachiti at midnight, I want everyone in this group, even himself, he would send my pictures, but vainge vasingazotumidziri havo nhengo yavo, vaikwanisa kungozvitora apa body yavo vakavhara face yavo vari naked, because vainge vachiti ma dangerous prayer kuti ange achizoshanda unofanira kuti unge uchizonamata wakashama. So we would pray naked. Uye zvekare ndakazotonotenga mira rakareba, because vainge vakati kuti minamato yako inge ichizokasika kusvika kudenga. Wakashama kudaro, wakapfugama, wakapfumbata zvibhakera zvako, unenge uchifanira kuti unge uchizonamata wakatarisa mumira, ende unenge uchita sekunge uri kurovana nemunhu mumhepo uchitaura mashoko ekuti any spirit evil or good manifest for my breakthrough. Saka ipapo ndakamboita doubt, ndikati izvi zviri kutaurwa hazvo, ndikati maybe ndini ndarasana nechirungu. Ndikadzokera kuna Rudo ndikati iwe inzwa audio yatumidzirwa na Prophet Lion vari kuti any spirit evil or good. Hameno ndini ndisiri kunzwisisa chirungu here? Akati zvina basa, kana uriwo munamato wavanenge vati munge muchiita zvine basa rei? Taraone kuti ndiri kuita ma breakthroughs akaita sei. As for now, my cousin, she is working at a very big hotel munomu mu South Africa. Hotel iyo mukoma, it does not even hire ma foreigners. She is a foreigner who is working there. Apa atova manager, pakatobva kutodzingwa umwe murungu. Fungai kuti umwe murungu achidzinga umwe murungu kuti ange achipinza muforeigner basa. Saka nekuda kwema breakthrough awo ainge ava kuitika muhupenyu hwake, ndakangoti maybe ndini ndiri kutadza kuziva, but it did not make me to feel comfortable kuti any spirit evil kana kuti good must manifest for my breakthrough. Hakusi kudaidza madhimoni here uku muhupenyu hwangu, but ndichiona matestimonies mamwe awo ainge achitumidzirwa nevamwe vanhu mugrupu, whether maSouth African kana kuti maZimbabweni nevamwe vakadzi vekuNigeria vari muno muSouth Africa, vamwe vaiva nemasaluni. Pano umwe mukadzi akatotumidzira audio achichema akati, Prophet Lion, ndoda kukupai mari yose yandabata muzuva ranhasi. You know what? Akati ainge anamata munamato iwoyo we any evil or good manifest my breakthrough, ndokubva akwanisa kubata 3.5 in half a day. Akaita audio achichema achiti zvinhu zvake zvainge zvisina kumumirira zvakanaka, but mushure mekunge aita munamato vanhu vakatotanga kutouya kusaluni kwake, uye vamwe ndo vainge vachinyora ivo vachiti, my husband who has not been speaking with me, izvezvi ati uya unge uchizotora card uende unotengera vana izvo zvauri kuda kuzovatengera. Vamwe ndo vainge vachiti, my boyfriend came back
to me after 2 years. Saka kana uchiona vanhu vachipa matestimonies akadaro, kunyangwe uine doubt, you'll start to think kuti doubt yaunenge uinayo it will be because of a demonic spirit iro rinenge richida kuti unge uchizongoramba uri mupoverty, usingakwanise kuti unge uchizoendawo kumberi sezvinenge zvichiita vamwe. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. I told myself kuti in whatever that was happening, I was fighting against the spirit of poverty. Sezvo kudzinzawo kwandinobva vanhu vazhinji vangori varombo, saka ndainge ndichitoti imweya yemadzimbuya nemweya yemadzisekuru madzitete vakafawo vasina kana anything. Saka ndakazoti nerimwe zuva mukoma, it felt so weird. Ndakati nguva yakwana iyo yatainge takaudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizonamata tisina kupfeka, ndopa ndakatora mira ndikabva ndachizorizendamisa nemadziro, ndikabva ndakurura zvipfeko zvandainge ndakapfeka ndokubva ndachizopfugama. I felt so stupid ndichita zvinhu zvakadaro, but something told me kuti I had to do it. Sezvo zvainge zviri zvinhu zvemahara, there was nothing that was going to be lost. On the third night ndipo apo ndakatanga kuvarota manje prophet vachitondipa ma-instructions kuhope. Vainge vachiti kwandiri kana dzava past midnight, mwanangu ndoda kuti unge uchizotora dishi. Vainge vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga dish resilver, ndikaritenga uye vainge vakati kuhope kwangu, dishi iroro unoisa mvura, kana waisa mvura wobva wachizoisa pasi pembedha wobva waenda wobva warara zvako, but usati warara uchiri wakapfugama mushure mekunge waisa dish pasi pembedha wako, unofanira kuti unge uchizongodaidza mweya yakasiyana siyana uchishandisa mutauro wako, rurimi rwaamai, kuti mweya inge ichizouya inge ichizokupa guidance muupenyu. Ndaiti kana ndikaita saizvozvo mukoma, mumba maitanga kutonhora zvisingaite, especially kumakumbo kwangu uku, uye zvikare imbwa dzemulocation matinogara, muraini mandinogara, dzaitanga kuhukura nekuchema zviya zvinotyisa. Saka ndakazviita izvi kwemazuva awo anokwana kuita 5. Then zuva renumber 5 ndipo pandakanzwa kuti muwardrobe mainge muine chinhu chainge chichifamba. Saka pandakanzwa chinhu chichifamba muwardrobe, I just thought kuti maybe ainge ari makonzo, until ndazoona kuti mumba mainge mava nedzimwe hembe, maiva nemadrezi maviri awo andainge ndisingazivi kuti ainge ari ani. Madrezi iwawo ainge ari eblue, ainge aine gold zvekare, akaiswa design yegold paari, but it was sky blue dresses. Ndokubva ndachizotaura navo prophet ndikavabvunza kuti zvose izvi zvainge zvichiitika, what was happening. Vakati kwandiri ndiko kwainge kuri kutotanga yavainge vachiti the manifestation. Saka grupu iroro vanongovhurira vanhu kuti vange vachitaura, but munongopa matestimony, hautendedzwi kuti unge uchitaura anything else, otherwise unobva waburitswa mugroup. Saka hakuna anenge achiziva kuti what is going on kune vamwe avo vanenge vachiitawo marituals acho iwawo. Saka ndakamirira the manifestation, sezvavainge vakandiudza kuti manifestation yako yatova pedyo nekuitika. Wakati uri musi wenumber 7 everything changed. We were told kuti we were supposed to pray for wealth. Takanzi taifanira kuti tinge tichitora tumadishi twedu, then tobva tachizoisa mvura, then kadishi ikako unofanira kuti unge uchizokaisa pakati perumu yako wakapfugama usina kupfeka, wabva wachizotaura mashoko ekuti zviratidze, show yourself today. Saka pandakaita saizvozvo mukoma, hapana chakaitika, ndokubva ndaenda ndikanorara. It was somewhere around 12 midnight pandakapepuka ndikatoona kuti mumba mainge muri
mainge muine munhu but munhu wacho ndainge ndisingamuoni. I just felt a presence and I saw someone but ndisingamuoni zvekare. Ndo pandakabva ndachizonzwa voice iro rakati kwandiri, tino ndauya kuzokuropafadza. Then ndokubva ndatoona munhu achitobuda windo rainge rakatovhurika. Ndakabva ndachizopinda paWhatsApp. Prophet vakatongonyora kuti kune vose avo vaita manifestation, congratulations, you have been visited. Not everyone is chosen, but continue following my instructions. That was when I realized kuti zvinhu zvainge zvichiitwa apa zvainge zvisiri zvekunamata, but it was an initiation. Saka vanokuinitiata zvishoma nezvishoma. I started to see changes in my life. Vanhu vainge vava kungondipa mari. Ndakambotumwa nemurungu kuti ndinge ndichienda kundotenga chingwa. Ndokubva ndachizoti ndava kumall, umwe murungu akangonditarisa akati nice uniform yandainge ndakapfeka, akanditi follow me. Ndokubva atoenda neni pane imwe ATM yeABSA. Kwava kubva ndatopiwa mari nemurungu iyeye, akato withdraw 2k akandipa. Those were the changes that I saw in my life. After that night I started dreaming of rivers, ndiri kumvura ndichinzwa mavoices evanhu achitaura, uye zvekare vanhu ava vaita sekunge vanenge vari mumvura vachitaura neni vachindidaidza vachiti handeka kumvura. Uye zvekare ndaiti kana kuri kunzi ndikasangana nembinga, munhu anenge asitomborina kutomboromba, anenge achitondida apa aine mari, mbinga iyo yomukoma zvayaiita yaingoti kana ikazongorara neni inenge isingachadi zvekare kurara neni. Saka ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonotaura nevamwe madzimai pane zvose zvandakavaudza, zvose izvo zvandairota nezvandainzwa munyama dzangu. Vakati kwandiri awa masigns emunhu ane manjuzu, but manjuzu ako kana ndakamatarisa ndichikuvheneka haasi manjuzu anouya nedzinza kana kuti akakokwa nevadzimu vako, but manjuzu awo avakaita ekutengera. Ndikati ina handina kana manjuzu andakambotengera ini, but vakabva vachizoramba, but vakandipa havo munamato uyo wandakamboedza kuti ndige ndichishandisa, but zvakabetsera hapana. Hope dzandinongorota ndidzodzo, ndinongorota ndichitamba nenjuzu ndiri pasi pemvura. My life right now it is very crazy. Mukoma handichatokwanise kutoti ndige ndichienda kuchurch kuti ndinonamatirwa. Whenever I try to go to church, ingava iri Pentecostal kana kuti kumasowe, ndinonzwa dzungu ndobva ndatanga kurutsa zvekuti kunyangwe ndiri kumasowe ndinongosimuka ndototora zvinhu zvangu ndobva ndatoenda ndichifamba ndinenge ndichingorutsa. Kana kuri kumaPentecostal church zvekare kungopinda paya pavanenge vava kuita noise vachiimba vachiridza madrums nemainstruments avo, ndinonzwa noise ichindirova pamoyo, moyo wangu wobva watomira. Ndotoenda kutoilet ndotonorutsa. Handizodzokeri zvekare muchechi. Dzimwe nguva ndinokwanisa kugara panze, but still ndinenge ndichingonzwa dzungu. Ndakatombonzwa munhu achitaura neni, but munhu iyeye aita sekunge vainge vari koko vangu vakafa, but zvavainge vachindiudza ndakanganwa. Ndo confession yangu yandiinayo mukoma, ndichiri kungotambudzwa nazvo zvinhu izvi. Ndainge ndisingatozivi kuti WhatsApp prayer group randainge ndichiti ndajoina, it was not a normal prayer group. Ndainge ndichida mamiracles nebreakthrough, ndaida kuti Mwari vange vachindibatsira, but handina kunge ndakaziva kuti ndiri kutodaidza madhimoni muupenyu hwangu. Kune avo vanenge vachida kundibatsira vari kwavari ikoko, especially vanoita zvekunamata, ndinamatireiwo. Pose pamunonamata musandikanganwa. Also pray for me. I am struggling in life mukoma. If you are going to be listening to my confession, zivai kuti out there kune vamwe vanhu avo vanenge vatori nemamarine spirits, vanenge vachitoita sekunge vanenge vakatotumwa. They can invite you into prayers, but they will initiate you into the marine kingdom, sezvakaitika pandiri.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, kana kuri kunziwo munenge muinewo group renyu iro ramunenge makajoina riri group rechurch, muzoona kuti zvava kuitwamo mugroup hazvisi zvekunamata. You can also come to our inbox and you can share with us your own side of the story, tinge tichizozivawo kuti chii chakaitikawo kwamuri. Asi kubva kuna tinotenda iye ari kuti be careful of online dangerous prayers. Minamato yacho yavaita inotyisa, hanzi any spirit it must manifest. Zvakangooma to give me breakthrough. Ngatitaurei zvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.